Mashoko ekuti ndakakutakura 9 months, ndikakuzvara, ndikakurera anogona kushandiswa namai vako kuuraya keriya yako kana kuti kuisa upenyu hwako musango. Musati mandituka, musati mandishora, tangai mambonzwisisa zvandiri kuedza kutsanangura panapa. Ndozviziva kuti vana mai venyu munovada zvakanyanya. Asi chinoitika muupenyu ndechekuti pane time inenge ichida kuitwa anonzi macritical life decision. Pane time yaunenge uchifanira kuita zvisarudzo zvakakosha ende zvakadzama zveupenyu hwako. Pasituation iyoyo unenge uchiitisana nharo namai vako. Iwewe unenge uine zvauri kuda kuita, mai vako vanenge vainewo zvavari kuda kuti uite. And then pasituation iyoyo mai vako vakaona kuti wavakurira nemapoints, ndo pavanotaura mashoko ekuti ndakakutakura 9 months, ndikakugomera, ndikakuzvara, ndikakurera. Saka unoti ndingazotadza kuziva zvinhu zvakakunakira here? Hongu, mai vako vanenge vachitaura vachitodawo kukubatsira iwewe. Asi at the same time ngatiziveka kuti vana mai vedu vanhu venyama. Pamwe pacho vanorasika, nekuti pane pamwe pekuti unenge uchinyatsoziva zvauri kuda kuita ende waita macalculation akakwana, asi mai vako votanga kukuitisa nharo. Pakadaro haufaniri kudya huroyi nekunyara, woti regai ndiite zviri kuda mai vangu, nekuti izvozvo ndo zvinoisa upenyu hwako musango. Ngatare semuenzaniso kuti unogona kuroora munhu wausingadi iwewe nenhau yekuti watora munhu ari kudiwa namai vako. Ngatipe futi mumwe muenzaniso wekuti unogona kuita course yausingadi iwewe nenhau yekuti wapuhwa pressure namai vako yekuita imwe course yavari kutoita competition namai veruwadzano vane mwana akabudirira necourse iyoyo. Masituation akawanda eupenyu ekuti unogona kuitisana nharo namai vako, asi uchinyatsoona kuti apa mai vari wrong, mai vakarasika apa. So muenzaniso mulife pane makeriya akasiyana siyana, ana forex trading, ana content creation, ana graphic design. Zvinhu izvi vana mai vedu vakakura vasingazvizive, ende ukatanga kuda kuzviita kakawanda kacho munopesana. Asi iwewo unenge uchinyatsonzwisisa zvinhu zvaurikuda kuita ende zvauri kuda kuzova mangwana. Saka pakadaro haufaniri kudya huroyi nekunyara. Ende handisi kuti popotedzanai, ende handisi kuti tukana nemai vako, but with respect edza kuvatsanangurira. Asi kana vatadza kunzwisisa, pakadaro unofanira kumira nechokwadi chauri kuziva. Haufaniri kudya huroyi nekunyara. Nekufamba kwenguva vachazonzwisisa madreams ako. Nekufamba kwenguva vachazojekerwa nemuono wako. Nekuti kakawanda kacho mulife tinogona kunge tiine madreams kana kuti vision isina kumbobvira yakaitwa neumwe munhu mudzinza. Pakadaro unogona kunetsana namai vako, asi uchinyatsoona kuti chinhu ichi chichachinja upenyu hwangu ende chichachinja upenyu hwevanhu vakawanda. Pakadaro mira nemadreams ako, kana zvichiita chitonamata kuti Mwari vabatsire mai vako kuti vanzwisise uye vakubatsire kuita zvinhu zvinoenderana nechinangwa cheupenyu chauri kuda. I hope manzwisisa nyaya yandiri kutaura. Haisi yekuti tinetsane nana mai vedu, asi pane situation yekuti unenge uchifanira kumira nechokwadi chako, unenge uchifanira kumira nezvauri kuda. Ndovimba manzwisisa.